vatariri tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kutarisa nyaya inobata ini newe, nyaya yekusatarira muganhu. Upenyu hune muganhu. Kana uri munhu tinoti upenyu idunga munhu, asi upenyu hune muganhu. Zvataenda kunotandadzana tabva muchikamu chekutanga kuda taura nyaya iri kuita vakawanda yekusaziva muganhu, kuti afaka ndini hanzvadzi yake ini totora mota, ana baba mudiki ndini munin'ina wake, ndini mukoma wake. Isusu tinoremekedza tsika nemagariro, asi mukati menyika yega yega mune bumbiro remutemo rinonzi pachirungu constitution. Kana tatadza kutaurirana patsika nemagariro, kana tatadza kuwirirana semhuri, tinoenda kunyika. Iwowo mutemo unotitonga tese. Wasumudzwa negweta redu, vanhu vakawanda vari kusiya vana dziri nherera, idzo dzatomboita nherera nerufu. Vana vari kutamba unherera kaviri, unherera hwokufirwa nevabereki, unherera hwokutorerwa pfuma. Ndinogara ndichingobvunza kuti asi emi vadiwa tariri, kana hama yenyu yanga ine mota, yanga ine masofa, yanga ine mafriji, yanga ine zvese, muchitenda ari mupenyu kuti zviri kugara kumba kwake, masimba anozongouya nekufa kwake kuti masofa aye kwabhudha aye kumba kwenyu, masofa aye kwatete aye kumba kwenyu, ndezvekupiko izvozvo? Nekuti hakuna ari kushanda ka. Kana vanhu vachishanda, vanhu vazhinji vanoshanda kuriritira mhuri dzavo. Iwe neni ngatichengetei ukama hwedu tisingadarike muganhu. Asi kana mapiwawo kuti vatete vanozopiwa ichi, baba mudiki vanozopiwa, kwete kunogara vana matunduru muchityisidzira vana nokuramwa kudarika muganhu. Imboisumudza gweta. Tanga tichitaura nyaya yekuti pachirungu inonzi property grabbing, yekuti baba vakafa, hama dzavo dzinouya dzichibvuta zvinhu zvasiyirwa amai nevana. Tinoona kuti ana mai nini, ana mai guru, mai vakafa, hanzvoni ndakunotora stovu nekuti ndiwo mapfiwa. Ko mapfiwa achagove chitofu here chedu chatinoisa pamagetsi? Aiwa bodo, handizvo. Asi nyaya dzakadaro idzodzo ngatimboti vamhangarwa vanoitwa sei? Vakamhangarwa imhosva yatinoti pachirungu criminal offense inonzi property grabbing in terms of section 10 of Deceased Persons and Maintenance Act. Itori mhosva yekuti inokwanisa kuendesa munhu kujeri akanga aita izvozvo. Kana kuti vane imwe inonzi interdict yekuti mukadzi kana vana vatorerwa zvinhu, kana baba oro mai vashinge vashaika, vane mvumo yekuenda kucivil court, vonoita yatinoti interdict pachirungu, yekuti munhu iyeye anogurirwa nedare kuti adzose zvinhu izvozvo zvaanenge atora zvisiri pamutemo. Vadiwa tari, zvino munonyarira kupi nhai? Munonyarira kupi? Mambozvuzvurudza tiraki maenda nayo, mozoona mweizvuzvurudzadzo modzoka. Dekarai. Nhasi panapa tiri kusumudza dzakawanda, nekuti musoro wenyaya yedu uri kuti kudarika muganhu. Saka tikambobuda tikaenda kunobata dzenhaka, tinodzoka futi tobata idzo neidzo, nekuti tichazoenda nadzo dzese kustudio. Asi gweta redu rasumudza kuti mukadarika muganhu muchibata zvisina kutaurika, kune zvakawanda zvemawiri zvechi zvinogona kuteedzerwa. Mukadarika muganhu musina kuteedzera gwara, munorasika. Tinayo yekudarika muganhu. Nyaya iyi Mai Chisamba ipfavira kutana nyama yemusoro. Vanhu vanotumwa neruchiva kuda kunokohwa pavasina kudyara, nokuti kwanzi hama yafa. Iye kumba kwake haana, anoti pasi mawere haadi kushanda. Saka izvozvo zvinhu ruchiva ndo runotumazve kudarika muganhu, nokuya kunonzi kudherera, kuti ndinoitwei. Vana ivava vakazvarwa ndichiona, vana vane mukaka pamhuno, vangandiitei? Kuzvinyinda ndo zviri kukonzeresa zvakare kudarika muganhu. Mashoko makukutu ari kutaurwa nababa Magwenjeri kuti dzimwe nguva tinozvipa chindini chakanyanyisa kuti handina zvandinoitwa. Asi kana uri munyika ine mutemo, kana uri munyika inoda zvakanaka, mutemo unokubata. Ndosaka tiri kuti ngationei kuti pese pese apadarikike muganhu. Sekutanga kwataita chirongwa tati nyaya iri pano ndeyekuti muganhu unogona kudarikwa kunyange pakati pemurume nemukadzi. Muganhu unogona kudarikwa kunyange pavana, nekuti dzimwe nguva zvinoita kuti tidarike muganhu. Isusu haisi kurudziro yedu yekuti muzvisungire
mutemo inokusungai. Nekuti munoziva muongororo netsvakiridzo yatakaita, takaona vamwe vanozvipa mitemo yavasingagoni kuchengeta ivo. Unenge wakutonzwa kuti wandidherera. Ndakazvitaura kare kuti kana vanhu vachida zvinhu panapa, munotanga makumbira mukadzi wangu. Kana munhu achida chinhu panapa, munotanga makumbira murume wangu. Asi zvinhu mitemo yamuri kuzvipa izvi vadiwa vatariri, munogona here kuiita? Nokuti rimwe zuva pari kudiwa chinhu chakamanika, imi makataura kuti nguva dzese tangai mataura naamai, komai kana vasipo. Kudzimwe nguva makataura kuti tangai mataura nababa. Saka isusu tiri kuti kana tozviisira mitemo yemumakereke edu, yemumisha yedu, yemunharaunda yedu, ngatiisei mitemo yatinoziva kuti hatina kudarika muganho, asi tiri kurarama sevanhu. Iye zvino tinoona vanhu vanotukana, vanorwa, vanoita sei. Tiri kubata zvakawanda. Nyaya yesocial media, vakawanda vari kudarika muganho. Vanotuka chitutsi. Izvozvo hazvisi mutsika nemagariro edu. Izvozvo hazvisi muvana veZimbabwe. Manyepo. Vamwe vanonyepa, vamwe vapindwa neshaviri rekunyepa zvekuti kana munhu iyeye ataura chinhu, munotoda kutanga zvatsigirwa nevanhu vatatu vana. Zvinomudikana ukaona uchiti kana wataura chinhu zvonzi tangai mambobvunza baba Phineas, tangai mambobvunza ana Tokopiyo kuti ndizvozvo here zvataurwa. Aiwaka, hazvisirizvo. Sei tichidarika muganho? Sei tichidarika muganho? Ndodzoka kwamuri ndiri kuona kunge munoda kutaura magwenjeri. Taura yenyu. Mai rova panhongo Mai Chisamba kuti zvimwe zvinhu zviri kuitika tiri kuita taita zvekunzwa, kureva zvenzeve sezvemeso, zvawanzwa siya kwawazvinzwa ikoko. Tinoona pane vamwe vanhu vokuti akangonzwa chinhu haachagara pasi, ofamba achimwaya. Anoita kunge agere pamwena wemasvosvaye mamhatsi. Mukuenda kwake ikoko achimwaya, haachamwaya zvaanzwa chete, akuisa zvizukuru kuwedzera. Hanzi nyaya inonaka nekuwedzera, apa waakutodarika muganho. Zvinosiririsa kudarika muganho. Chinorwadza ndechekuti vakawanda vanodarika muganho vanenge vachizviziva kuti apa ndadarika muganho, apa ndapfuuridza. Asi isusu nyaya yedu, donzo redu nderekuti ngatigarisane zvakanaka kamuri medu, ngatigarisane zvakanaka kukereke kwedu, munharaunda yedu, mukuvakidzana kwedu, mumabasa edu, tingagarisane seiko? Nekuti tumwe tupomerwa utwu twakuuya utwu hatusi twedu. Saka tatiregai tiuye nechirongwa chekuti upenyu hune muganho. Pane pazvinoperera, pane pausingafaniri kuenda, ukama hune muganho. Pane kwamusingafaniri kudarikira, ushamwari chaihwo hune muganho. Ndosaka muchinzwa kunzi shamwari chete ndo yaita izvi, vanhu vachikahadzika. Asi isusu hatisi kuti musabatsirana, hatisi kuti musaitirane zvinhu zvakanaka, asi tiri kuti cherechedzai muganho. Ndomboya kwamuri segweta, munosangana nedzakawanda dzinodarika muganho. Ndizvozvo chaizvo. Regai nditange neemanyepo. Manyepo angave pasocial media kana manyepo edu emakuhwa edu atinofamba nawo aya. Tikufamba raini rese uchipembedza shoko rawanzwa rausina umboonaro. Pamutemo pane inonzi delict yatinoti defamation. Unogona kuendeswa kumatare, wakanosungiswa, wakapedzisira wakubhadhara mazimari kana kupedzisira wakutorerwa property because waita manyepo ausina umboonawo. Saka unenge wadarikidza muganho, mutemo wozokubata. Then kozouya zviriko mazuva ano zvepasocial media zvekungoposta kungotaipa zvausingazivi. Kune mutemo uriko unonzi cyber security bill. Mutemo uyo unogona kukubata zvakare. Ndizvozvo mashoko makukutu. Pane muganho mukurarama. Kuti tirarame zvakanaka, kuti tiitirane zvakanaka, ngatitarisei muganho. Vadikani, ngatisanganei kamuchinotarira.